Mutororo tinye pane tindao aiwa tinotenda ini ndinobva ku Mozambique kungoona kusvika panapa aiwa kuterawo dhipi mombe ikaona kune dhipi inoenda kazunzawo makwekwe kuti igare iri smart. Unoziva munzvimbo dzatigere muroi hama yako waunogara naye padhuze wakurefa akuroye, asi uye anoziva kuti mwana wake akupasa uye akulonga-longa ndiye anenge achida kukuvhiringidza. Saka mukangogara kuidziidzi bwata muni kumba anoita phati aloyi anoita bhora pamba penyu. Saka ukaona alota hope dzisina kunaka kamangu kumabholini vasekuru tatu kunokubva kwakanakira sekuru anoita nguva naimi first kudzidzisana hunhu first kuti unzi uri munhu panodikana hunhu ulipo ndiye kuti munhu hanzi munhu. Chinyakare chedu awa nditate guru tashi tinoziva matate guru ya nyika ino alipo but wakafa wana kufiririra dzimewa yakabuda pana sekuru tashi. Yese zvamubuda zvese zvichemo andi manza kuti ukapinda hapo ukasina kusimba chemushe mumimba munokudza kuphacha mumuye. Sakaiwa inini shoko rangu likuru mwana wa huko anoja ndiye alipo. Hakuna inofulira iweke. Handiti? Kamangu weke kataka kuja. Ndio kulalama. Ndio kudzimbiwa. Umwe alipo pakuda ngokuona chete ashande adakuti simba lako limfumise. Aiwa ipapo sekula kulamba. Akuti iwewe kana uchifo chafa nakuda kwa mwani. Akona kufa nakuda kwa munhu mukupanziza. Kana uchihwara na kuchiwele cha mwani. Akona chiwele cha kutewa, akona chiwele cha chi. Zvese zviri pano. Zvakwauri usarudza kuti ukuda zvipi. Tiri patsime. Kada kuchena na ngombe, kada kuchena na kapu, kada kumwa na mulomo. Basa kugusha. Aiwa, inini mfalo wandikuona nasi. Wandikuona unaimi wani? Ukaona usina kuvhenekewa. Dzokera futi. Akona kulasa mbeleko. Dzokera futi. Muloi anenge chikona, anenge na grasi yake. Ukaanza kumisa mota lungu, yaenda mota ukusuka beta kwenda kumba sanga. Uende wanamba, ndiye anenge achitinda hwina. Achina kuenda, anoziva kuti ukaenda iko kuye. Zvino zvese zvapinda msanga. Handiti? Saka please ndapota. Akona kungogara kwanyara mukata muna kumira musho. Wanhu achenama. Nzara yabatisa vanhu zvakuipa. Saneko mvura mumwe munhu andimanzwa kuti kwenda kalala pakati pemunhu ndiye kungaunze chikafu. Unotomukira kasakura. Vana kumhanya mumagadheni na kurasa zvakuipa magondo. Agonda tuluka. Akumhanya kana yoshua kuti saizi munasvike 24 years asina nkadzi. Kupinda shemushe. Ngombe kuoneka kohoroka. Patakaona ngadzana nangati chimunhu yamawanga. Akucheuka kana michana. Kana mali yako aione. Wagezewa mnyama wakuipa. Waparangiwa matuzi ya buba meso. Saka inini ndikutira kutenda kunyanya kutenda wanhu amira apa angakamira pa 4. Ataura kuti please atichada. Inonogerewa. Tuda kuchena. Ine naye kana yangu. Plamba. Tukuda kuchena. Ataura we gatano. Kimimi hama dzao please ndapota musarambe. Awenge. Kana munhu abuda pachena kuti ndakusiya zvakaipa. Zvinoitika mukulalama kwedu
wama nabata uloi nezvikonzero wanabata uloi na dambudziko. Saka ukaona munhu asvika pakuti andichada aona kuti zvakang'anisa dzinza langu zvakang'anisa wana wangu mukurarama kwedu ukabereka wana ndio achakuchengeta iwe wachembera usingakwanisa kubata basi. Manje ukabereka wana kujiratu unochengetwa nani? Nyama ilipo ilipo tunajiwa akona kuja wana na kuchengeta mambana mtohwana basa nayo anokuziwa mwana wako ndiye anoziwa kuti mdala wangu. Saka kana munhu achena zvichenesa aiwa wirira nai imba dzisunge muri iende mberi wana adzidze pasina maproblemu yanonetsa ningapedzere nguwa sekuru yakuti musununguliwe muwane zvamainga pano. Ini zita langu ndi Matumbo kumvulwe ndakabva ku Mozambique ndakauya na Mwadia kufamba kusvika chetu kunodiwa kumvulwe ndema ndikugaremo andirege kupedza mwedzi ndisina kusvika patsime ndinouya kazunziwa zvikwekwe anzi kana mombe ikanesinga hware kana chihwara dzese dzinopinda mudhibhi chikwekwe pamwe chakanamatira chikumirira kuti likangweta kamhepo chibairire tichitsvete ropa ndazunza zvikwekwe pandikuendeko karoya chaona nhamo asi kuiona